Chishuwo chemubereki wese kuona mwana wake achikura, asi zvisinei Satani anenge akamira zvine simba kuda kuparadza. Asi ndinoziva kuti Mwari ndiye muridzi wezvose uye ndiye munyaradzi. Ndinokumbira ungonyora mucomment section kuti rest in peace kuna kupa kwashe majoka. Kusangana kwatinoita zvakare pano paZim Witness TV patinokupa nyaya dzakasiyana siyana. Uye kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema updates atenge tichipai pano zuva nezuva. Ndadzoka zvakare muzuva ranhasi nenyaya yakaitika nemusi weThursday 4 July 2024 mumusha weMufakose muHarare. Inova nyaya inosiririsa kwazvo apo mwana ane 4 years dzekuberekwa anonzi iye kupa kwashe majoka uyo akawira musewer drainage nepaive pakabooka pemain pipeline yesewage yeCouncil. Then ndokuzowanikwa 10 km away nepaakawirira atova chituna. Mwana uyu anonzi kuwira iye kwaakaita mupipe umu akayeredzwa nesewage sezvo raive nesimba kwazvo. Kuwira kwakaita mwana uyu anonzi iye aitamba nevamwe vake panze ndipo paakaenda pane sewer drainage iri nekuti raive pedyo nepamba pavo ndokuwira. Zvose zvakaitika izvi mwana aive asara nahousemaid uyowo aisara naye mazuva ose sezvo mai vakupa kwashe vaienda kubasa. Kuwira kwakaita mwana Mudraine ReSewage uku akatora iye about 2 hours asati awanikwa, ndokuzowanikwa 10 km away from paakawirira. Mhuri yeZimbabwe zvinonzwisa tsitsi. Ndinongoti Mwari ndiye mufudzi. Ana sisiwo kana masirwa vana kudzimba uko, potai muchivatarisa nguva nenguva kuti vari safe here, nekuti Satani anenge ari pakunyadzisa. Uyewo vanhu vekanzuru chivharaiwo makomba amunosiya machera kana muchiita zvesuwa dzenyu muchiita basa renyu. So mhuri yeZimbabwe ngatisanganei panyaya inotevera.